vedare pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu akomanaka zvakangoma hazvo vedu we. I think as a parent you must just pray unto God kuti Mwari dai mukazotora mweya wangu at least vana vangu at least vayaroka vakukwanisa kuzviriritira because zvakaoma. pane mwe confession iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe amai guru. So nyaya yavakanditumidzira yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 66 years kuberekwa. Vana vangu vose vakaroora nekuroorwa uye zvekare ndine vazukuru. Saka murume wangu iye ndiye ainge aine mari kudzinzawo kwake uye zvekare nekudzinzawo kwangu nekuda kwekabhizinesi kedu katainge tiinako. Ndakazovawo the breadwinner. So mukoma zvakazoitika ndezvekudai like ndiri munhu wekuti ndaisafarira vana, handizivi kuti idhimoni here kana kuti it is just the way that I am. Vana handitombovafariri kusvika pari zvino. I even struggle with my own grandchildren. Handidi noise ende vana vane noise. Apa murume wangu he was the totally opposite. Munhu aifarira kuti pamba pange pachingogara pakazara nevanhu. Saka ndakazova munhu wekuti ndainge ndava kuvenga hama dzemurume dzangu hama. At least I would tolerate because vaningina vangu vaitiwo vakauya nevana vavo. Ndaiti kana ndikatanga kuboyekana nevana vavo then ndaibva ndati but sezvo ndiri ni breadwinner in our family, where do I expect my little sisters to go with their kids? Zviya zvekuti vanenge vanetsana nevarume vavo or vatobva kuma-marriages. So I would tolerate, but I totally felt to tolerate my husband's relatives. Worst of all kamwe katete. Mufunge zvenyu vatete ava ivo pavainge vachiri kokumarriage vaigara vachingorohwa nemurume, in which I ended up giving her my own advice. Ndikabva ndati tete, dai mambotanga kunwa mapiritsi efamily planning kuitira kuti musazongoramba mozvara, nekuti mukaramba muchingozvarisiwa munozotambura tete. Mwana uyu one wamuinaye ari right. Ivo havana kana kuda kumbonditeerera, vakabva vazopiwa zvana zviviri zvainge zvakatevedzana, vakangoita gore chana. So vakabva vazodzingwa nemurume. Mushure mekunge vadzingwa nemurume vakabva vauya kwandiri ndokubva vandisira umwe wacho one, then ndokubva vazoenda ne1 umwe wacho vakazoenda naye vakanomusira kuna vamweni. Saka uyo wavakazondisira mukoma ndiye wandakakura ndichishungurudza mukomana uyu. So kunyangwe zvake ariko kuSouth Africa, but mukoma nekuda kwemhiko idzo dzandakaita pamusoro peupenyu hwake haana kana chaachakwanisa kuita muupenyu chekuti chinobatika. Achangova munhu wekuti achabata mari iyo yaanenge abata anenge achingozvibvunza kuti kuzvandaka ndiine mari iyoyo yamboenda kupi, nekuti ipapo pandainge ndigere naye kubva muhudiki hwake kuzonosvika achiti mama, ndafunga kuti ndinge ndichiendawo kuSouth Africa, ndainge ndichingoisa zvituko pamusoro peupenyu hwake. Aikwanisa kuti kana akaita musikanzwa vangu vana ndaivatuka, kunyange vana vehama dzangu ndaivatuka, but not like the way that I used to curse him. Ndaitomuudza kuti iwewe hauna kana chaunombofa wakabuda nacho muupenyu, uchaita rombe rekupedzisira. I think kuti atova almost 5 years kubva zvaakaenda kuSouth Africa, but haana kana kumbogara akadzoka kuno kuZim zvekare. Ndakanzwa kuti mushure mekunge atsvakirwa basa paakaendako ikoko ainge ava kushanda pane rimwe price, ndokubva atanga kutorana neimwe chembere, ndokubva achizorohwa nemurume wechembere yaya, ndokubva azotiza. Pari zvino hanzi ari kushanda somewhere else, ende tinongonzwa nemahonga kuti ari kugara neumwe mukadzi zvekare veko kuSouth Africa, chembere zvayo. So mukoma mwana uyu ndikuda kuti ndinge ndichimusunungura. Saka pandakamuendera kun'anga apo paainge ava kuda kunonyora O-level yake, ipapo mukoma ndakabva ndazonzi kana ndava kuda kumusunungura ndinofanira kuti ndinge ndichizodzokerako kun'anga iyaya zvakatonyorwa mubhuku, kuitira kuti kana ivo sekuru vacho
vazoshayika ende vakazotoshaika. Saka vana vacho vanongotangirawo patakagumira nababa vacho. Ndine mari dzandinofanira kuti tige ndichizobhadhara, asi chiri kunetsa mukoma, chiri kundidhileya ndechekuti pakanyorwa ipo kuti mwana uyu ndinofanira kuti ndinge ndichiuya naye. Kana ndauya naye tapinda mudare ndobva ndazomukumbira ruregerero. Hanzi ndiko kuti mhiko dzacho dzikwanise kuzoparadzwa, nekuti zvimwe zvacho sekuru ivo vakati vainge vachazoenda nazvo kuMozambique vonozvisiya mune rimwe bako, in which yainge iri t-shirt nechimwe chiunderpant chake chandakamubira. Saka zvinhu izvozvo zviri kune rimwe bako kuMozambique. Saka vakati dzimwe nguva ivo kana vazoshayika zvinenge zvozonetsa kuti tinge tichizoenda kubako ikoko nevana vavo. Saka vakati unongouya nemwana wavatete vako, kana wafunga kumusunungura wobva wazoreurura iye achinzwa. So mukomana Ashe, ini hangu ndinonzwa ndichinyara ini, nekuti zvinhu zvekuti sefamily tinenge tichifanira kutogarira nyaya yacho pasi ndovazivisa kuti the reason is to why mwana uyu ari kungoita zvichirombe ikoko kuSouth Africa, it is all because of me. Mukomana Ashe, I cannot do that because the whole family looks up unto me, even the community. Saka handiziviwo kuti ndoita sei. Umwe mweya uri kuti sunungura mwana uyu, because I can feel it kuti very soon I am going to die, but at the same time I do not want people to know kuti ndo zvandakaita. I am trying to protect my legacy. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mamavo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tiva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, ndinokumbirawo kuti muvige chitupa changu please, ndingafara mukasenda nyaya yangu. Ndinokumbirawo kuti muzondiudzawo kana masenda, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ndiri mukadzi atova kuma 30 something, so pandaiva ne16 years ndakabva ndatizirawo ndikaita pamuviri, ndikaenda kunotestwa ndikawanikwa ndiri positive, asi handina kupinda pamapiritsi kana kupa mwana mushonga. Then ndakazosiyana nemurume uya ndobva ndazoroorwa futi 2011 ndikabereka mwana wechitu, ndikanotestwa futi ndikabuda ndiri positive. Handina zvekare kupinda pachirongwa kana kutorera mwana mushonga. Kusvika pari zvino mukoma handina kuzotestwa futi. Nditori munhu wekuti kana mukandiona hapana kana panoratidza kuti ndinorwara. I am fit, mazigadziko nemahips zvakaita kufashukira kudai. Mwana wangu uya first born akatoroorwa ane mwana izvezvi, asi chero ukamuona hapana paanoratidza kuti anorwara. Asi mwana handina hangu kumutestesa achiri mucheche kuti tione kuti ane chirwere here. Asi vana vangu vose ivavava vari vaviri, vatano mazigiant, hapana kana anoratidza kurwara, nekuti mudiki wacho wandakaita 2011 atova ne13 years. So mubvunzo wangu kune vedare, kana kuine manesi akateerera, ndinokumbirawo kubvunza kuti munhu ungararame for 17 years uine chirwere here chisingabudi kana kuratidza, nekuti ndinotya kuti ndikaenda kuchipatara kunotestwa ndobva ndapiwa mapiritsi anozondikanganisa, sezvo ndiri kutozviraramira ndisiri pamapiritsi, but I'm very healthy. Chero varume vaviri vose vandakaita vana navo, they are still alive and healthy. So ndingava ndiine chirwere here, kana kuti imweya yetsvina inoda kuti ndinge ndichinwa mapiritsi echirwere chandinenge ndisina. It has been 18 years since ndakanzi ndiri positive, but handina kana piritsi randinonwa. Ende ukandiona unotoona kuti uyu mukadzi akasvika chaiko. Ndiyo nyaya yangu mukoma, please hide me chitupa, rasai mumvura chinge chienda naLimpopo. Thank you, notify me when you post. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvatsi vedu. I think ndakamboreceiva, I'm not sure, I think ndakamboreceiva imwe confession zvekare yevamwe mukoma vaitaura ivo kuti vaiti chiko, vaiti vane chirwere here kana kuti vanosangana nevakadzi vane chirwere, but ivo vari kungoramba vari HIV negative. I think so.
Mkoma, if you are listening, if you remember sending me such a confession, you can come back to my inbox so that you can resend me your confession again. Vachiti ndinotorara nevakadzi vane vari HIV positive but inini ndongoramba ndiri negative. Zviriko here izvi vana chiremba? Ngatibatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello Mkomanashi, muri sei hide me my ID nezero. Nezuro ndakanzwa post yemunhu akaromba uya achiti kana paine mukadzi anoita nenhamo ari kuda kudya mari, muudzei kuti ndiripo zvangu inini. Hey, pakaipa vanzvadzi vedu vafunga havo kuti vange vachingodanana nemurume uyo akati iye akaromba. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndanga ndichidawo kubetserwa from experience yenyu nevanhu vane nyaya dzavo nevanobatsira. Ndaikumbirawo kuti kana kuine nhamba dzemunhu wamunoziva anoita zvekubetsera zvechiprofita, preferably munhu anoita zviri zvekunamatira, anogona kupatsana ngudzo dzingava dzeupenyu hwemunhu. That is an open challenge. Kune vaya vanoti ivo vanobatsira, you can come to my inbox then tobva taona kuti munokwanisa here kubatsirawo vedare, nekuti zvishuwa kunze uko vanhu vari kutambudzika, vanhu vari kuda help, so you can come and we give you the space. Mubva matiudza basa renyu ramunobata. Hatiri vanhu vanozobira vanhu mari kana kuti vanhu vanozopa vanhu zvinhu zvinozovanetsa futi mangwana. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi henyu Mkomanashi, chitupa changu vigai, ndiri mukadzi ane makore 33 ekuberekwa, ndiri muno mumujoni, handizivi kuti chii chiri kuitika muupenyu hwangu, upenyu hwakasunga. Apa ndinorota zvinotyisa zvekuti ndinopedzisira ndaridza mhere chero huri usiku, vanhu vakarara, zvekuti vanhu vava kutofunga kuti pamwe ndinoroya. Dzimwe nguva ndinorota ndakarara nemurume. Apa ndinogara ndiri ndega, handitozivi kuti chii chiri kuitika. Ndakungofamba hangu asi vanhu vari kungotaura uye vava kutonditya. Kana mazoposta muzonditaurirawo. Vanzvadzi, kana kuri kunzi zvinoita, please come back with the full story. Motiudza kuti ipapo pamunozopepuka muchiti munenge muchirota zvinotyisa, what is it exactly, munorota chii, so that vedare vakwanise kunyatsokubatsirai. Hanzi ndinorota ndichiridza mhere. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mkomanashi, ininiwo ndauya pano kuri kutotsvakawo rubatsiro. Ndiri kutsvakawo munhu wekuti anokwanisa kungonditengerawo grocery so that mwedzi unge uchizopera. Ndinoshandawo as a security guard kunyange zvangu ndiri mukadzi, saka kubasa kwedu uko kwakabiwa. Mushure mekunge kwabiwa, murungu akabva atanga kupopota. Inini ndinoshanda masikati but kune vamwewo vanoshanda usiku. Even though basa pakabiwa huri usiku, manje murungu iye akatoti ari kuda kutibatira mari. Hanzi anokwanisa kungotipa mari dzekuti tinge tichizobhadhara rent. Saka mari yandinowana each and every month ndinopiwa 4,000. Iye akati anokwanisa kungotipa ma 1.2, in which kwandinogara Mukoma ndinobhadhara 900, then imwe 350 ndiyo yandinofanira kuti ndinge ndichizobhadhara bhazi, because tinoita zvekutenga ticket ndiro rakachipa. Zvemakombi handingambozvigoni, it will be very expensive, in which mari yacho inotoshota Mukoma. Handizivi kuti ndichaita sei. So kana variko vanoda kundibatsira nemariwo yekuti ndikwanise kutenga grocery, kana ndikatenga grocery pandinozowana mari, I promise you Mukoma, kana ndikangowana mari ndinobva ndavadzosera mari yavo. You can even publish me on your channel kana kuri kunzi ndikatadza kudzosera mari iyoyo. Ndiri kuzvibvunza kuti zvino kana ndikasawana mari yekutenga chikafu ndichaita sei. Ndanga ndisiri kuda kuita desperation yekuti ndinge ndichizotanga
kuita zvemujolo nekuti handina kana 7 months kubva ndapinda muno mumujoni. Saka pane umwe murume uyo ari kundinetsa. Murume uyu mukoma ane mudzimai wake. Apa ndava desperate, handisati ndamuudza. Ndichibva kumusha ndichiuya kunoku, it is because I am trying to be independent. Ndainge ndakamboroorwa. Mukoma murume wangu ainge akandiroora. Iye ainge aine mari dzake. He is a lawyer, but nekuda kwekuti iniwo ndakangogumirawo form 4 ndingori ne1 subject, ndaigara ndichingotukwa ndichinzi uri zidofo, you are uncivilized. Kuzonosvika marriage ndanzwa kuti marriage yava kundirwadza. Mushure mekunge aita girlfriend, kuno umwe musikana akauya, so ainge ari student, ndokubva atotanga kutodanana nemusikana uya. Pose pavainge vachienda kumakoti vachiita sei, I then found out ndakarwadziwa mukoma, but nekuziva murume wangu handina kuenda ndikanonetsana nemusikana uya. Ndakazoti munhu adzoka kumba ndikatovabvunza zvakanaka, ndakatukwa mukoma ndikanzi uri zidofo remunhu. Rakabuda ne1 subject. Kuzonosvika ndichizosiya hangu marriage, ndakatosiya imba mukoma, kusiya nemotikari nezvose. Ndakatonzwa kutoti musikana uya ndiye ava kugara pamba pangu. So ndichiuya kunoku ndainge ndakazviudza kuti ndichangoshanda hangu, but now ndo zvandazosanganawo nazvo izvi. Handisi kuda kuti ndinge ndichitanga kudanana nevarume vevanhu. At the same time ininiwo ndakabuda mumarriage nekuda kwekuti ndainge ndarwadziswa nemurume. Kana variko vanoda kundibatsira, please ndibatsireiwo anything that I can, at least so that I can buy food. Handisi kuda varume, handina kuya hangu kuzotsvaka murume panapa mukoma. Thank you in advance. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Mawani.